Tasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu akanaka kamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yayo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama ndine urombo kana tichirarama panyika tofana kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita se uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhumbwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidzana uno vatinogara navo vanotichaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuita muri konzera chaos ndimuri konzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti akamuti kotama yozvikuti ibvisai mazambe yamukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya teichitsvaga izvozvo kufumuka muri kunzwisana mukadzi wako achikuda mubatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musiwonoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuzimbabwe akutadzawo kurapa batiwe ndiwo uri ropa wona izvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurarana vana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukararana kamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurarana vana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorarana mwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo nyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years regai dzive shiri mazai hana muto saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arora mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti pabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana makurara unobva mufanira takamwanyengetera kuti satana asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti satana asapinde pakati penyu zhira kuti imba yenu bva imira zvakanaka saka vanhu ngavaite zvakanaka
Uno muridzi wavo. Tikuwirirana. Saka ndofunga kuti ndipe nyaya tuone. Akauya kwandiri shoma ngenda piwa basa namaiwa ndakaenda nditsvaga mari madzimai angu yawara ndonga ndanzi mari iri panapo wada kutemerwa matiyezi epano ndikadaro ndipe zvenyu mari ndikabve namudziko rangu shuwa ndikapiwa mari yayi vandazenda kutema matiyezi yangu Nopindura mazira onita kutsvako bhani. Nonzi Ivansani. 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 Murume uyu chakaitika ndiyoti ndakaenda kumba kwaamai angu ndakuenda kufa mari yangu yekuwaita makaita basa. Saka amai avo vakashaya chenji ndobva waenda kushoko kwamurume uyu kunotora chenji wanongodzoka ndatanga ndikachipira mari yangu ndikava ndopa ndakasanganawo pageti amai avo vandipachi mari saka ndapenda murume akandidenza akandimira ipapo ndamira chaakatanga murume uri kundiropa andiropa ndikazodzorerawo saka ndikabva ndabva ipapo pandainawo muyadhi mambuya wake ndichitaura nambuya wake avo vakasara vachiti vachitaurirana adzimai ake ndopakazoichi muyadhi ndobva pakura sadzi nguva iyoyo indauda ndatoenda tikakuti akangoona chaedza chibuda nechapa Saka uruta akapisa bhani wa? Murume uyu ndakapisa bhani. Uyu ndiani wako mukadzi? Mukadzi uyu handina ukama naye, mukadzi wa Sahwira. Mukadzi wa Sahwira. Akanga akuti wake bhani. Akanga anti ndiise matiyezi. Muise matiyezi. Saka yakarwadzwa nokuisa kwawaita matiyezi. Akatombouya ndakugara pakati sumuka. Akatombouya pekutanga changamira. Achinditi nada kundipunza. Nenyaya yekuti ndaisire aldera akandonanjwa notira matiyezi. Ndopa akada kundipunza. Saka ndikabva ndangorega kuisa matiyezi iyayo achiti ude kufarira kuona magaro emukadzi wangu achitendera wonoti Wetende kwakatariso. mhuri dzangu dziri kusafa babe pamushapo. Mandakuti ona Gara ipapo kwakatariso. nditori nemudzimai shamwari akatonaka kudarika wani wakwana basa nemukadzi wakwe zvakanzi bamnini ndokupunza ndo zvasingatomboda zvi saka inini netori nedemwa. Right, mukadzi wa Sahwira. Mukadzi wa Sahwira ndiani wako? Ndambuya. Okay. Poisa matiyezi waibatsirwa naye. Ndakabatsirwa nemuzukuru wangu ini. Vaiwe rambuya vachiona kusipa kuita matezi. Ambuya vana kutouya nekuti ndatomborambidzwa neuyu. Kochikafu. Chikafu ndindakazoenda kukumbira kumba kwaamai vavo. Kukumba kwavo? Ako avava ndakuenda. Asi une munguva here yavanokutaura kuti nditire basa kana zvinenge zvaoma. Tinenge tida kunzwa ushamwari hwenyu kuti ichokwadi bhani rakata kuitira kuti iwe ukasadudza kuti chokwadi chakanaka tinoona kuti kunyepa uri kuvenga munhu. Vari kumba kwomurume uya handisana kuenda kumurume. Asi ndaasahwira vako. Ndaasahwira. Bhani rakapiswa nguvai? Bhani rakapiswa ndafunga zvokuma 7 o'clock. Iwe wanga uri kupinda 7 dzousiku? Ndiye ndiri pamba pambuya wake ndakatogara nambuya wake. Wanga wanzi nani uyo ugare pamba pambuya? Chakaitika ndakahwisirwa pagedhi changamira ndaenda nopiwa mari yangu. Saka ambuya mari wakaenda kupiwa nguvai? ndakaenda nofunga chizwa chinge changoti nyurei. Nyurei. Asi zvokuti vanhu vese vaifamba paroad apo vaioneka zvaringe changotangoti nyu. Iyeye munoziva zvainoreva? Aiwa ndiziva. Hauzivi zvazvinoreva? Ko PM? Handizivi. Mari ikanaka iri kuenda kupiwa PM, yokuenda kupiwa PM. Mukutaura kwandiri? Yakanaka. AM inoreva kubva kuseni kusvika masikati. PM ndo midhika kwadoka. Tikuwira. Saka mari haifaniri kuenda kupiwa usiku. Iwo wati zvakanaka ndinopiwa mari yangu PM. Saka ndikataure pachivanhu chedu. Hanzi wakapisa bhani mukomana nokuti unoona uchiseka novakadzi vaAsahwira. Ndinoda kuziva kuti wakandiona ndichipisa here kana kuti wakandibata here ndichipisa. Hanzi ndiudze kuti wakandiona ndichipisa here. Pamusoro changamira. Murume uyu chinopa kuti ini nditi uyu ndiyakapisa bhani. Ndopengaita kumbotsanangura mashure of maniti pajamba. Murume uyu pamba kuisa kwangu matiyezi inini. Ndopa aitaura kuti iwewe wakuita ndindopa bhani
Bahamashi. Mandatayi handisi paBahamashi. Asi kuti dambudziko rakaita sei rakapinda zvakanzi mari idzodzo dzamunenge muchipiwa ndo mari dzekuraramisa mhuri dzangu. Zvimwe chete paakandirowa inini akanditarira kuti ufanira kunge uchipiwa mari nemukadzi wangu. Inini pasina 30 minutes ndichiri pamba pambuya wake ndakuti ndakuenda bhani rakabva raita sei rakabva ratsva. Saka inini pafungwa dzangu bhani ndo radaiwisirwa. Saka ndo munhu anotongofunga ndiye munhu akaita sei. Alright, ndazvinzwa. Unoona ungatarisa kuno musikana? Unoona ungani no? Ndivana vaviri. Zvinono mukadzi. Chokwadi. Mukadzi wakwa? Alikumba. Wakaroora. Chokwadi. Wakasiyana neni? Ndakasiyana naye 13 July. Pawakapisirwa bhani musikana wakamira kumapurisa ere? Ndakaenda kumapurisa, tichisvika nkidza mupurisa, nyaya yangu akabhatisa kamuda kuti ndiite sei. Uyu panguva yakabva atongosvika. Purisa uyu haana kuningirina nyaya yangu, baatondiburitsa basa rachitaura nauyu. Kana taakumapurisa it's too late, beta ndiende kudaro ige ndimusiye nepolisi yake. Saka uri kutoita sei naye munhu kupisa bhani? Uyu chandiri kuda kuti agadzire bhani rangu, so toda kutopisira foja zvanainachi. Nekutondibhadhara, nokundipa makosti ese andakosta. Asi unoziva kuti pavo vana? Ndinotozviziva, ndosaka ndati ngaagadzire bhani. Sei ukagara wega here achitadzogara newe? Uyu pane zvikonzero. Panguva yese yanga ndakagara iyi ndanga ndiri kutoti akagona kuuya unotaura neni zvakanaka ndaikwanisa kudzokerana naye, but ndiri kutoona kuti haasi kusvika padhuze. Siyerera unzwe, ini ndiri kuti mudzokerane. Ini ndiri kuti handisi kuda. Nokuda kweka? Aiwa, because akutondiratidza matrue colors. Saka inini hangu zvoita hondo nemunhu. Hanzi hausi kuita zvakanaka. Chokwadi chamwema. Ndine zvibvumirano nezviwirirano zvandakaita nomukadzi uyu. Akabuda 3 days pamba. Aita zvibvumirano nezviwirirano pamari dzaakabva asheya. Akasara na170 achiti ndiye school fees. Asi ndakaona vana vachidzingwa havana kubhadharirwa. Iyo zvinozvi yateme kupinda isati yabhadhara. Ndoya ndaibvunza kuti iwe Sahwira ukwanisa kupiwa mari yangu yandakapa uyu 170 ikeshi achisi chikwereti isati yaenda kuchikoro. Ngobudai panze vese muri 3. Mari kugamuchira? Okay. Zvatora? Ini ndinokumbira wangu ipapo. Wanda kupa wamutora? Wanda kupa kuti atonge nyaya yenyu wamutora? Hapana pandinogutsikana. Wadi kutaura kuti hana kugutsikana? Uda kuona munhu anopini? Aiyo, toda neku. Saka pauri kuda ndepati iwe kana ndasipa munhu pasina kugutsikana? Wadi kutaura kuti pakati hamuna hapana kundiguta? Aiyo, ari kunogadzira ake pakunda panzwa. Asi pane pandoda kukumbira pekuti iniko zvine zvindirumba kwedu. Saka murume uyu ari kunditsoma. Saka ndati ini ndiri kurima fodya. Pakurima fodya ndiri mukadzi handigona kutema huni, handigona kukuchidzira. Pane panoda varume. Saka achazona varume kupi sekunditsoma kwaari kuita kuti akuruva mabasa vangu. Apa bhanati anogadzira ndazvinzwa. But kuzondivhiringira vanhu vangu vebasa. Ini ndoda kuti fodya yangu ibude zvakanaka. Ende ndiitewo mari sekuita kwachaito yemba kwake. Sandakumbira. Wadi kumurambo kambomuramba? Handina. Murambe. Nevston. Chakula. Nditsoma pamwe. Asahwira vayaru? Asahwira. Alright. Tapedza nyaya. Asahwira. Munhu wenyu asununguka. Tapedza. Right, chada kuudza ndechekuti ndiri kukupa unzwa zvandikutaura. Ndiri kumupa January, February, March, April, May, June. Ndisinda kunzwa kuti anomurume wandari naye. Kana mubata chikoro. Tapedza.